Rodi ndantori naye ndakatofamba naye kudhara apa Elias apo. Tese teitofambidzana naye. Aidiwo murodi aitaurawo masho. Mulodi ndo manga rutikidzira kuti panzi munokwanisa kuona mwoto chitobaka bhora. Endini kana mukadzi anditika mukadzi kana kuri kuti ndaenda ndika 40 years ndichapika ndiri kusera andimuzwa. Azvipereri panapo. Tichapedzerana nhasi kana mangwana tinodini? Tinopedzerana. Pisa kana ari yakapisa asi mujeri anofanira kuti ambopiwa mutongo kuti adzidziswe kutaura pane vanhu kuti kana wasvika pane vanhu mashoko akati anotaura mashoko akati haati. Ini nditori bwide hangu handina hama muno hama dzacho ndiwo vanochaya nazukuru vacho ndakatoti izvo zvamodai izvo ndisina hama ndototi azukuru ndiwo hama dzangu ino kana makudai izvo soole vachima handina hama muno. Ukataurire munhu masho odiwo kuuraya ndomuka ndakafa vanhu vechizwa first suspect ndiani. Vadiva vatereri kuna Share Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete dzisina kuwedzerwa idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Kwasaine mufaro mose nhasi ndiri kuchakurwa kunowanikwa ngozha but nhasi handina hangu kuinga ngozha. Ndavinga ndofunga muri kuona musha uri kumashure kwamukoma wangu kana kuti hama yangu iri pamberi pedu. Yaitove imba yavaitogara nemhuri yavo. Ndovimba kuti vaigara kana kuti vari 5 nevana but zuva ranhasi hamuchagariki nekuti muri kungozviona kuti imba yakatotsva. Imba iyi haina kutsva nekuti munopiswa fodya asi yakatoita zvekutopiswa nemunhu. Saka nhasi ndati ndimbotaura nehama yangu chinanzwa kuti chii chakaitika kuti munhu azosvika pakuita losi yakadai. Kadi hama yangu Tiripo makasimba here? Tinofara. Ndingange ndiri kutaura nani kune vari kutiona zuva ranhasi. Isaac Chisari. Alright. Munhu washe chii chakaitika pamusha wenyu kuti uzosvika pakudai? Ndingati pakusvika pakuzodai musha uyu ndichibva kubasa inini uri musi wa23 ndakati ndachaisa ndanga ndine munin'ina wechi muzukuru wangu ndiri kubva pabasa ndikati rega ndidarike ndichidini ndichitsvagawo kadhiringi kekudini kekumwawo ndinomwawo kasupa. Saka ndakapinda mubhawa ndiri kutenga supa yangu. Ndatenga supa yangu ndine munin'ina wemuzukuru wangu uyo. Ndakasvika muine muzukuru mukuru anga arimo mubhawa. Ndapinda mubhawa imomo ndakati vazukuru vangu vese ndikati muzukuru iwo unomwawo doro rako uchitengawo doro rako, uyo muzukuru wandandinaye hamwe doro. Ndikati iwo uchitengawo dhiringi rako, ini ndakutenga supa yangu. Ndatenga supa yangu ndakaita raundi rekutanga, ndobva ndati raundi rechipiri ndobva ndatenga futi supa, ndobva ndangosheya futi. Uyu muzukuru havadini havaonani havataudzani. Muzukuru ndobva ndamutengerawo, uyu ndobva ndamutengerawo. Tapedza kudaro muzukuru akaenda kunditaura mashoko inini ekuti sekuru munhu wamuri kufamba naye inini handionani naye, handitaudzani naye, munhu wamuri kufamba naye imhandu yangu. Ndikati iwo zvaari mhandu yako kana musingataudzani inini panapa ndiriposa mai. Iwo wabva kumba iwo mikova yenyu yakatarisana kudai. Matadza here kutaura kumba ikoko mauya kutaura pai mushopu munomu. Mushopu munomu keshi haazivi kuti uyu ndiani uyu ndiani, anoda chii? Anoda mari. Imimi zvekumba kwenyu munotaudzana muri kuti muri kumba kwenyu. Akasvika pakunditaurira mashoko ekuti sekuru kana matoti mimi uyu musi kuda kutoti abude munomu, uyu anofanira kuti abude munomu mubhawa muno. Ndikati haabudi kana ukatonetsana neuyu wakutonetsana neni, nekuti inini ndiriposa mai. Ndo pakaenda kutaura mashoko ekuti sekuru saka inini ndakutoda nani? Ndakutoda nemi. Ataura kuti ndakutoda nemi, ndikati aiwa inini ungatorova inini. Kana watorova inini ndokutoti zvitopera. Ndo patakaenda kosundana paya. Ndiri kumurambidza ndikati hamungamborovani inini mai ndiri panapa. Zvese zvinonetsa zvese zvomashure hazvingambotauri mubhawa muno. Musimo munoperera chii? Munoperera nyaya. Imimi nyaya munoziva kwamunodini? Kwamunotaurira. Munomu ndingoripo ndokubatanidza iwo kuvengana kwako nemunin'ina wako nauyu. Inini ndiripo pakuti nabasa nazvo zvese izvi. Inini ndinongoda mese makadini? Makadaro. Takaenda kusundana paya. Ndo pakusvika pakuzobudisa mamwe mashoko ekuti sekuru
panhasi mandihwina nekuti ipapapo ndakatomurambidza ndikati hapana zvamunoita pana pandiri panapa. Nharaunda ichiona vanhu vanga varipo vanga vachionawo vanga varipo. Akasvika pakutaura mashoko ekuti sekuru hazvipereri panapa, tichapedzerana nhasi kana mangwana tinodini, tinopedzerana. Ndopakuzoti aiwa ngatiparadzane. Inini ndobva ndatodini, ndobva ndatobuda ndototora muzaya uya anga achinetsana nemukoma wacho. Ndikati aiwa ngatitaramuke tidini, titsvage kumwe kwekudini kwokotandarira ndikamboti kahwani ndodini toenda kumba. Taenda kuya kubhawa kwatakaenda tobva tasvika tobva tatenga supa yangu. Muzaya ndobva ndati ngatiparadzane tidini tiende kumba. Muzaya akaenda kuti sekuru nyaya iyi muri kurwira inini, mukoma handina kutaura nawo, handina kudini, nyaya dzedu dzatinongonetsana munongoziziva kuti nyaya dzedu dzatinongonetsana kumba, asi imimi sekuru kumba hamuchadini, hamuchaendi mega nekuti mukaenda mega handichazivi zvichaitika muroad. Ndakabuda nemuzukuru uyaya ndobva ndasvika naye kuno kumba. Ari kufunga kuti pamwe ndichagarirwa muroad pamwe ndichapondwa. Ndakasvika naye akarara zveshuwa. Mangwana makuseni akafuma ati sekuru hakwaiza ndakudini, ndakuenda kumba. Ndikati hamudza achienda kumba. Inini ndikatomototi inini ndikamboti mwire mudzimai obva ati imimi hamusi kuda kuenda kubasa. Ndikati inini ndikatomwire kudai ndenda kungorara ndadini, ndakazorora ndoswera ndakazorora. Mukadzi akaenda kondimanikidza kunga munhu anga achitorotswa kuti pamwe pane zvichada kuitika. Mukadzi akandimanikidza, mai vari apa, akati endai kubasa. Ndobva ndaenda kubasa kwangu. Mudzimai akasara achiita zvimabasa zvake zvaanga achiita. Anotengesawo musika. Ndasvika ndiri pabasa pangu, ndakaona kamwana kepa next door kari kuuya kumapasi 11. Ndikanzi achisare imba iri kudini, imba iri kubaka uko hakusina chinhu. Seka mwana kanda ndichimbotandara makuseni achona inini ndo kanda ndichivaka nako chikwere chiri apa ichi. Ndikati pamwe majokes akari kudini, akari kuita sezvo taswera tese makuseni aya tichitamba tese. Munhu wandandinaye wandandiri kutobatsirawo obva atoti iwe mwana uyu matauriro ari kuita ari serious. Ndakatoti kutamba ndotoona kuti aiwa zveshuwa ari serious. Ndakabva ndatoti saka ndofunga mashoko andakataurirwa ndochitiko chadini, ndochaitika ichi. Ndobva ndati ngatitange kuenda kumapurisa. Ndakaenda kuona mupurisa, ndakaenda kuona. Tisati tambosvika ikoko ndoda kuti munatso kujekesa kuti imi munoshandisa chipa kubika pamusha uno. Panapa ndoshandisa katsotso stove karapa. Hamushandisi gasi? Handitodi gasi, handitorina gasi. Ko pakujekesa mumba? Pakujekesa mumba ndaishandisa ka GD light. Saka hamuna kana rambi kana reparafini? Handina. Ndaitira kuti zvibude pachena kuti munoshandisa chii, nekuti vamwe vanogona kuti maybe makasiya gasi rakabaka, maybe makasiya katoyi karambi keparafini ndoziva hangu kuti kana kuti aini. Handitorina kana aini. Hamuto aini? Handito aini, ndoto aina neaini yekutoisa marasha yanga yakatogara itoripo. Mafoni angu ese ndochajira kushopu. Vana vangu vese anochajira kushopu. Mwana wangu mukomana chete ndiye ari apo, anga atori kushopu. Panapa pasina munhu anga atoripo ndimai vacho. Vana vanga vatoendawo, twasikana twanga twatoenda kumandidwe. Saka kuma 11 ikoko ndobva ndanzwa kuti imba yatsva. Pakaita next door imwe iripo ndofunga ndo iri apa, ndo yakatanga kuona chiutsi chichibuda kuback uko. Wobva watoti machisara wabva kudarika apa, asi moto uri kubuda pasi vasiya vapisa matsoto kani. Wobva wati gareka, wobva watona kuti chiutsi ichi hachichadini, hachichaita asiri matsoto aya. Ndopakutoti havasati vatosvika nekure kure, kwautodaidzira kamwana mhanya udaidza kuti chiutsi chiri kubuda mumba umu. Kwautosvika pane vanga vachitovakawo next door mamwari apa anovaka apa, vakamhanyawo nezvigubhu zvemvura, vamwe vakamhanya. Kuda kusvika padhoo apa pachatodini, kutosvika padhoo pa 20 minutes padhoo apa pachatotsikika. Apa makasvika muchicha makatanga kuita muchisvika pamusha kwenyu, chicha munokwanisa kudescribera zvamakaona? Inini ndichisvika inyaya kuti nharaunda ndo yanga yatozara yatoona chitiko chatoitika. Inini ndakatosvika zvatoti tsakata pasina, zvakangoita zvakaita izvo, ndangosvika zvatodai. Mami nechi changa changoonekwa chete kuti pane chiutsi moto wanga ungodi kuti mune moto uchiri kudini, zvongoita ovhoni zviya kuti hapana moto wafamba. Zvese zvazvirimo hapana chakabuda? Hapana chakakwanisa kubuda, nekuti munhu akatosvika pa 20 minutes painzi moto wabuda, munhu akabva apo pa next door apo
Pakatosvika apa padho pacho nanga sikachatokwanisi kumira. Kutosvika hiti yanga iripo yanga sikachatodini. Isikachatoiti otherwise pamwe angadai akatobuditsawo kana kahari. Muona zvimapotozerapo pamwe pane chimwe kana kagaba ako kekuisira mvura. Pamwe kangadai kakatobudawo asi vakatoti nepadho pacho pachatodini. Apachatotsikiki. Manga muine property yakamira sei munhu? Property yanga irimo ndingati mamune divider, mamune radio, mamune mubhedha, mablankets, ndingati zvese ndo yanga iri kitchen, ndo yanga iri bedroom, zvese ndo mazvanga zvipo. Muri yese ndo mayanga zvekuti muri yese ndo mayanga itorimo. Zvekuti zvimwe tuzvidziyo zvekuti tumwe tukupfeka twevana iye vanogara nambuya. Sekuti kuti vate tese mu one room amudini? Amuiti. Zvekuti ndashawati saka asi zvimwe zvese mabheti, zvitupa, zvimwe zvese uye sekuchikoro zvese mabhuku zvese zvanga zvitorimo. Chikafu chese. Saka izvi pandakatomira panapa kutoona mamutoona ndakadai inharaunda. Nekugona kugarisana nevanhu. Ndiri munhu wokuti pamwe nharaunda unoti pamwe aizoti zvadini. Asi nekugara nenharaunda zvakanaka, nharaunda yakauyawo nekakapu, makauyawo nekachiufu katukejiwo nekudai. Saka kudai ndiri pano zvokuti dei kuti vasiri mai ava vane musha wandakavakawo futi ndiri mustand imwe chete asi munoona kuti ndiri kuno kwati ndandakambovakirawo. Asi mai vari apa dei kuri kuti ndanga ndichigara musango stand yangu. Izvezvi chitiko chakaitika apa ndingada ndiri kurara musango. Okay, ndimokubata mashoko. Nemuzukuru maimbonetsana here kumashukuru? Nemuzukuru nemuzukuru munoziva vanhu vatadzawo kuti pfutsekeka. Asi nemuzukuru handina kana chimwe chandoti kwai ndakanetsana naye kana kudini. Nekuti pese pataingosangana kana aitori nedhora sekuru muri umwe. Nyaya yakaenda kuonetsa chete honye yanga ingoripo chete ndekuti munhu wamuri kufamba naye inini kunetsana kwawo kana kuita sei inini vese ndotowirana nawo. Asi nhaurwa chete yakuti imimi muri kuda kuti muri kufamba nemhando yangu. Samuri ndicho chega reason here kutoti kutozokupisira muchiye kuti uri kufamba nemhando yangu kana kuti zvanga ndingatoti nekugumbuka kwanga atoita musi wacho pamwe munhu angakuda munhu wake akati iwe uri kutadza kuti ndidini ndione munhu wangu wandiri kuda. Hasha dzakaenda kuita ipapo ndonga dzakaenda kumukurira pakuti pfungwa yake kana nyangwe dekuti ari iye nyangwe asiri mozati kana nyangwe munhu uchitaura mashoko vanhu vari mumajeri chaimo chaimo vamwe vari kupikira mhosva dzavasingazivi. Umwe munhu unogona kutaura mamwe mashoko. Saka chinzi vanhu dzidza ichi mashoko ekutaura pane vanhu. Umwe unogona kutaura mashoko pamwe pane mhando yangu, pamwe munhu akatozviita pamwe anogona ngari next door yangu. Nekuti uyu ari kunzwa vati alright henaro. Asi saka ndiri kuti kudzidza mashoko ekutaura pane vanhu enyangu vanhu mukagumburisa. Hapana musha wokuti kwai pane vanhu 100% vanowirirana vanhu musha wese family. Asi munosvika pekugumira pekuti munosiya peukama. Saka pakuzosvika pakuzoti ini ndobva ndati chitiko chaitika ichi. Nezuro ndo pandakabva kutaurwa chii futi. Saka izvezvi now past 11 nezuro takanetsana kuma 9:30. 11 imba yakutotsva. Saka nyangwe paine next door yangu yandakavengana nayo handizotauri pamwe iripo yandakanetsa nayo. Ndaizofungira kuti pamwe next door yangu kana dei paita mwedzi tanetsana nemuzukuru ndaiti pamwe next door yandakatukana nayo inoti uyu nezuro nhasi bere rakutofuma futi rakutorutsa ndashaya mbuya ndakabva ndatoti alright. Saka mashoko aitaura nemuzukuru uya abva azadzisa chirevo chake. Saka muri kuzvigona sei zvinhu zvazvadai manje? Vanhu vari kuuya vachikubatsira here? Because ndikuona hapana kana chikabuda. Ndingati vanhu handirambi, vanhu ndinotenda vanhu vari kubatsira. Semunhu ndofunga muchindiona pandori pano ndichiisa kana mainformation kumapurisa akatombondondibata maoko kuti Chisare asi unoenda kuchechi kani? Asi unonamata? Ndikati inini ndinoda kuti nditaure zviri pahana pangu. Otherwise ndiye kana kuti haasiri muzukuru wangu. Asi chandoda kuti nditaure inini ndoda kuti kana nyange munhu achivharirwa ngaavharirwe mashoko anobuda mukanwa make kuti kana uri pane vanhu dzidza mashoko ekudini ekutaura. Tinoita maje tinoita sei asi pane mamwe mashoko asikadini asikatauri. Unonditaura kuti mangwana iwo nhasi tanetsana mangwana ndiri kuuraya mangwana inini pamwe ndine musoro wangu rutotemawo
vanhu tiri kufamba tichirwara mangwana ndofuma ndakati dhi saka munoti ndiani ndiye saka ini ndo pane mashoko mapurisa akasvika pakuti aiwa iwe unofanira kunge uchitoenda kuchechi unofanira kunge uchinamata ndikati aiwa inini ndoda kuti muzotaurira munhu kuti kana achienda mujeri ngaaende kana asiri yakapisa kana ari yakapisa asi mujeri anofanira kuti ambopiwa mutongo kuti adzidziswe kutaura pane vanhu kuti kana wasvika pane vanhu mashoko akati anotaura mashoko akati haatauri. Sandikuona kuti chiitiko ichi chakatokanganisa relationship yenyu kana kuti ukama hwenyu nedzimwe hama. Pachiitiko chakadai ukama hama yenyu ke iyi hama yangu pachineka kuya ndasvika inini kumapurisa futi ndandine mwana wangu uyu ari apa akasvika pakuti iwo chiitiko wachinzwa nharaunda kana ndofunga wengezi bocha kana kupi nekupi nyanyadzi ndofunga vamwe wakatobva kwaMutare vakauya kuona chiitiko iwewe uri paberere apa watadza here kuenda kuonawo kuti imba yasekuru usatomboti hauna kuzvinzwa nekuti iwo mashopu totenga mushopu imwe chete tinofamba road imwe chete ichi chiitiko chaitika paona uchinzwa we tachinzwa tiri kwaMutare muri pano watadza here kuuya kuonawo kuti chiitiko chakaitika pana sekuru nyangwe takavengana asi zvakafanana nerufu izvi tikavengana nyangwe tikasvika kupika ukatofa iwowo ndinouya ndichikuchema kana muroyi chaiyo anotoziva kuti uyu munhu ndina muraya ndianoita first kuenda kochema ko iwo sei usiri kuuya kuona imba yasekuru saka kuzobva kuti azouya kuzoona panapa mwana wangu wandandinaye tiri kukembi ndiye akazomutaura kuti iwewe usikadi uchida takukumbirawo kumapurisa kuti uye uone chiitiko nyangwe wanga usikadi nyangwe wanga uchida chiuyewo uone uchikumbira kuna nambuya uchitaura kuti mbuya takanetsana nanasekuru ndikataura mashoko akashata asi muoko wangu apa pane chiitiko chiri apa handisini ndakadini uchizvipupurira pahii pamwoyo pako inini handina basa kana kuti uriwe kana usiriwe ndezvaMwari chatinongotenda chete ndechekuti hamuna mweya wemunhu wanga urichi wanga urimo saka iwewe chatiringoda chete ndechekuti uyawo uone nharaunda yatopedza yese kuuya kuona chiitiko chakaitika apa asi iwe uri apa panext door apa uri kutadza kuona kuti imba yasekuru mai vakabara iwewe zvimwe zvacho zvanga zvakuita kunge ndenda kuita kunge ndakutoshungurudza mbuya iyi ndo vakabara mai vavo chaivo chaivo ndio first born yemumba medu isusu saka vanosvika pakuti saka inini ndakabara hangu benzi mwana wandakabara akabara mapenzi chinotadza kuti imimi nyangwe musikaurira nyangwe muchisvikisana kupi nyangwe nyaya dzese dzinonetsa dzinosvika here pane chiitiko chakadai chekuti ungazosvika pakufunga zvakadai kana guta dzako nyangwe usiriyo ungatadza here kuuya kuonawo kuti hama yangu ndanzwa kuti zvadai. Alright, tichinatsa kuenda kune vanoita zvemutemo after zvinhu zvaitika izvi ndazogupira muchiti makaenda kumapurisa mataura nezvemarelationships kuti mapurisa anga akutaura nezveukama hwenyu but in terms of solving nyaya iri panapa kana kuti kuferefeta nyaya iyi zvakafamba sei? Tichibvira pamapurisa paitika chiitiko ichochi kuma11 kwachona ndakaenda kumapurisa ndobva ndaona neighborhood wandakaona obva wandirifeyawo futi ndobva ndaona mukoma wacho ndobva ndazoona umwe mupurisa futi anonzi kuti mudzokorose mati makatanga kuona muneighborhood mapurisa emunharaunda vamaona mukoma wamuneighborhood ndobva ndazoona mupurisa anga ine rimwe basa ranga achiita kuengezwa kwanga kuchinzi kwakabiwa mbudzi here 26 pauengeza saka obva ti aiwa tina Madam Marudin vachauzoya vozokubatsira ikoko izvezvi timbori kupi tingori nenyaya yatinayo uko embudzi saka vakasvika vakanyora vangatoti nyorai zvinhu zvamunofungira kuti zvanga zvirimo zvachona tikanyorawo zvataikwanisa kuziya kucherechedza tikanyora tikaisa pasi ndopavakazotaura kuti aiwa mangwana tinozodini tinozoona kuti munhu wamuri kufungidzira wachona tomubata sei kubva musi wa23 wacho 24 25 26 27 vakomana vanga vakufonawo vakati baba ko nyaya yakamira papi ndikati nyaya nanhasi ini ndakangomirawo sekuti ndaita kupuhwawo mapurisa achitaura kuti no munhu uya tamuona kana tiri kumushaya kana tadini vakomana ndopa vakazosvika vakati kana vachiti vari kumushaya isi takumbouya tombodini timbomutsvagawo tikamuonawo toenda nawo kune vanhu vachona vemutemo
kana muchigadziswa mogadziriswa, kana munhu ane mhosva kana asina mhosva, iwo ndiwo achaona kuti munhu ane mhosva kana kuti haana mhosva. Saka patakazopedzisira kutobvapo ndofunga mwana wangu ari apa ndiye akazotsanangura kusvikawo futi iye azosvikawo mumusha muno achizoonawo mapurisa achititaurira kuti isusu ticharamba tichimubvunzurudza tichiona kuti zveshuwa ndiye here kana kuti haasiri here kusvika nanhasi parichi. Vachiri kuferefeta. Vachiri kuferefeta nanhasi. Saka regai imi muchikwata chimbotitaurirai uye mutaure kuti chakaitika pakuzumutsvaga. Kuzinanzwa muchiti imi makange makumutsvaga. Wangoripo? Uzhanga ari pande. Patatomutora papendera. Patamuti mungati atiende kupolisi anditi. Tasvika tiri kudzika tiri kupolisi vakativhundusira. Kati pandiri inini. Isangane vanhu vamwe vakadondomondivhiringa, pana umwe wakadotomondivhiringawo murodhumu. Iti panze uri mupurisa ere uchiyandika. Ndikati haina ndisi mupurisa. But munhuka mapurisa ari kuti panze atisati amubata. Saka tiri kuenda naye kumapurisa otaure nyaya yake. Pane zvakaitika isati amubata. Andika. Bozi takatosvika nekwese kwaanga izi aipunungura magwere. Pochote mangu masasi hama dzake dzari tati nawo ichichi anditika. Wedo unga udodefende munhu anditika. Ndobva tadzika tobva tasvika kupolisi. Ndasvika kupolisi ndakasvika kuine mupurisa. Mapurisa murume nemukadzi. Andika. Mutori nawo murodhi maitofamba. Murodhi ndatori naye ndakatofamba naye Budhara apa Elias apo. Tese teitofambidzana naye. Aidiwo murodhi aitaurawo masho. Murodhi ndo manga rutikizira kuti kwanzi unokwanisa kuona mwoto uchitobaka pauri. Endini kana mukadzi anditika. Mukadzi kana kuri kuti ndaenda andika 40 years ndichapika ndiri kusera andimuzwa. Of which kumasuro kanga ine statement mama akataura kuti mukadzi tengese zvinhu zvako, tengese zvinhu zviri padhini andika. Uende kupi? Kumusha kwenyu. Andimuzona. Ndobva ndati alright. Tobva taenda. Tasvika papolisi paya. Tasvika papolisi paya tobva tataura. Polisi yandobva ndaifona ndakasvika isipoba. Vatamusiya aripo andika. Vatambotendera kuti pamwe polisi iri mashopu. Vatafuna zvikazi tiri kubva kupi? Kuengeza andika. Obva asvika. Ndiwo akazotifonera tiri kumashopu. Andika. Ndobva ndati zvikazi ndasvika kupi? Kubhesi. Tobva tatoenda kubhesi. Takasvika paine murume andika nemukadzi. Tobva tati iwo bva ataura nyaya yake anditika. Ataura nyaya yake. Vatati titezi nyaya taita ngekuti tava nemunhu because tatiri kuzoti hamusi domubata andika. First suspect kana tiri pamutare. Tinoziva kuti first suspect inombodi inobatwa. Andika. Iwo bva andibvunza kuti asi muri munhu wemutemo ka? Andika ndikati ini handisi munhu wemutemo. But mitemo ndodini? Ndoiziva. Anditika. Ndokurwadziwa nezvadini? Ndaitwa mai yangu anditika. Zvikazi alright isusu zvetichakuchita mana bandika. Tichachite ma investigation andika. Tikati chinyora mapepa anditika. Iye akatombozibuda. Akatombozibuda. Mukasara Mudhara echitaura zvanotaura anditika. Iye chozodaidzwa andika. Pakasvika munin'ina wacho. Akanongedza baba. Munin'ina wacho. Echidotikidzira ndunyeperelesa. Edotikidzira baba. Munin'ina wacho waanowirira naye. Mazwa. Pana mutauta aiwa zvautikidziri munhu banditika. Munhu uyuka mukadzi wacho akatotera futi nemuningi nemwana wawo andika muground ikasangana nawo mazwa ndikataiwa nyaya iri papa ngekudoti budira nepachena anditika ukataurire munhu masho odiwo kuuraya ndomuka ndakafa vanhu vechizwa first suspect ndiani andimuzwa obva ati alright tazvizo zvamataura anditika ndobva ndati zvikazi iye wanga dopinze zvomusha ndikazi zvomusha shamadhondwari zvomusha angatimbosiyana nazvo anditika zvikazi ndodo chenese mochi maoko angu andika ndikataiwazvo auchenesi kuti kwanzi dochenese maoko ako anditika chataka kundotaura kwauriwo anditika mangwana like or not usiku kusada nekuda anditika mangwana ndiri kude kupi kumba makuseni wakasvika nemukadzi waka mazwa ndikatiwo kana wakazoti sekuru akapisirwe imba wakamboya kumba hauna kwari kwanza hanzi ini pamwe munini wangu ndiye anditi anenge anditira jealous kutaura iye Jerry animuzwa munin'ina wake wandakarara naye. Watakarara tese. Ndiye ari kuzipanzi pamwe ndiye akapisa imba. Maswa. Murubazwa. Ndiye ari kuzakadini hanzi antowirirana naye kana akasvika pese pene ndiri apa anditika. Akanyandoona ndakanyati ndinyari pende ndiri apa. Anditika. Antodi kutomo pese pene ndiri hanzi andumuona. Maswa. Ngatambire kwake kwega. Andimuzona. Saka zvadaro manje ndobva ndati alright auya makusenta asvika padheni akatosvika gogo aripo momuzanga rutobva kumugero kudzasuka ndika Mudhara atoripo namafano wangu aripo apo ndobva ndati ndini akatotange nyaya yacho ndobva ndati Mudhara munhu adini wauya semaitira atakataura nesura yandika ndobva ndati chitaurira naye chichandika obva atangoti sorry pane zvakadini
Zvakaitika ndiri unyepere. Zvikazi tinokumbira umbogoona mama na mbuya ndika. Ndokumbira umboende kuone chi? Zvakaitika kupi? Kunoku paimba, kupiswa kweimba ndika. Ndikati achi? Expression ndakabva naye namudhara. Na iyena batasvika batatarisa zvi. Zvikazi sekuru ndayako zichinisa chi? Maoko angu handi ndakapisa nditika. Imba ndika. Ndikati batatodzoka toenda padhina ndika. Asi mai ndakaona iye manje ane maprivacy ake anenge ainawo. Anditika autauri zvemumusha. Zvino andindataura example kuti kana ukatinokuuraya munhu munofumuka akafa mechizwa mese munofungira ani. Ataura. Mazwa. Zvikazi kwanzi mune mavidhiyo acho ere proof. Kana maaudio ekuti makandiona ndichidini ndichipisa. Imba yakatsva na 11. Statement ndakataurirwa panapa. Ndore ndakasvika ndichidini yechingoona. Kusvika from now anditika kutorwa video uchita chitiko chako asi unenge watogara watonditaurira kuti uya unditore ndakupisa imba. Ndakupisa. Papa inotoziva kuti pamba hapana munhu. Saka mbavha inongotoenda pamba utoziva kuti hapana munhu anondiona. Asi dei mbavha ichida ichitoziva kuti inini ndine tsamba yekuba. Saka inini uya mutore mavidhiyo ndichidini ndichipisa imba. Dei akatotaurira kuti ndikada takamutora achidini achipisa imba. Saka munhu ungati kwanzi demba kanditora mavidhiyo, demba kanditora audio kana demba kanditora ndikakutora iwo uchiuya kuita chitiko chekuti iwo chaunoita wakahwanda. Iyo vucha ringa ruziva kuti mai nababa ndasiyo kumba kuna munhu. Saka nini chinefu chandandikori nacho chete ndechekuti sei nharaunda yese kubva Bhishina kusvika kupi kusvika kwese kwamarambe vanhu vese vari kuuya vachiona chitiko. Asi iye pane kuti dho apa munhu akandoyaka hwani musi wandakamumanikidza. Ndekuti akustori nyaya yekumapurisa anga dasina Saka asati atombotsika panapa. Kubva asati. Kubva musi uwo akatomanikidzwa kuti auye kuona chitiko ichi. Asati asika futi. Asati asika futi ende andisati ndatomboona nayewo futi. Saka zvii zvamungada kuti upenyu humbotraika kana kudzokera toziva kuti hazizodzokeri pazvanga zviri. Asi rubatsiro zvokuti kana kuti vanhu vachida kubatsirai vanototangira papi? Ndingati hangu pachitiko chakadai neichi chinhu chakutondiremera ndechekuti kuona ndotangisa kuti apa ndotangira papi pandakatombogumira ipapa pakuti 1 room iyo ndichiti ndozoextenda patova nemakore ndisati ndatoextenda kuti ndiwane mari yekuzowedzera futi imwe room apa. Iyo room vana vari kutorara kwambuya nenyaya yekutoti imba haikwani kuti mai nababa umwe haichakwani. Asi ndakatoisa mazina muri kuona foundation yese iri apo. Asi hazvichabuti kuti nditi ndinokwanisa nebhozi kurarama kwangu kwachona ndekwekutoti chandatoshanda musi wacho ndochandiri kutoisa pamuromo. Ndekuti ndichishanda ndichiisa muhomwe ndaiti pamwe pane zvandokwanisa kuchengeta. Asi izvezvi mashandiro ati kuita mazuva ndekuti chautoshanda musi wacho ndochautodya. Munoita basa rei? Ndinogera nekugadzirawo zvimafoniwo nekudai. Asi ndototi kapu yachona iyoyi kuti nditoona kuti ndoitoitengawo futi kapu yebhonzo iyoyi. Pamwe iyo yanditonayo nditori yenhaka handisati ndakambotoitenga. Saka ndichazoitenga. Mbozi ndakutotanga kutoyamwa pana mai. Mbozi maitiro ndakutoita ndakutoyamwa futi kudzokera kuna mai kwandakatiza kuya. Ndokwanda kudzokera futi mai ndadzoka futi koyamwa futi. Ndambotiwo ndakukambaira. Zera racho hazvizobudi. Saka nanhasi izvezvi ndiri kutogara vazukuru vatori kokoko. Kutoti ai muzukuru uswedera uku mbuya swedera uku ndipindewo apa. Saka ndingati chitiko handizo munhu haafi munharaunda. Munhu haazofi ende ndoona kuti hakuna kana guva renzara. Munyika muno mandisati ndakamonzwa kana guva renzara. Asi munhu haafi pane vanhu. Asi munhu anogona kuti aiwa ndokupaiwo 2 kg yekuti muvike nhasi. Munhu haandipi chidhina chekuda kuisa apa. Munhu haandipi rata rekuti nditurika apa. Ano chekuti uraramewo. Saka ndototenda kuti mai ndakatovakawo padhuze namai. Dei ndanga ndakavaka musango ndaida kurara papi. Anonditendedzawo kuti uya urare nemhuri yako zvayakaita kudai zvatakaita kudai. Onditi uya upinde mumba umu nevana vako nemhuri yako. Unopinda mu 2 days rechi3 makutsvaga futi mashoko. Pane zvinenge zvakutaura. Saka ndingangoti apa chete ndo panondiremera. Hama dzichabatsirawo asi dzinozobatsirawo neapo hatizooni zvakafanana. Umwe anoonawo kupera kwegore, umwe anoonawo kuti ndombokupawo kapu, umwe ndokupawo chakati.
asi pari zvino kuti inini izvezvi ndondichiremerwa kuti akomana mhuri yangu ndichimuka ndowadzimai yacho. Inini hangu sekuti panga pari nekufungidzira kwaakaita paakauya pacho achitaura, inini ndakangomuti kana usiriwe hatikumanikidzi kuti ndiwe ngekuti hausiriwe, asi Mwari unoziye zvekudini zvekuita. Mwari ndiye achangokupindura kana uriwe kana usiriwe, no problem, hazvina dambudziko. Pamumirira Mwari. Samukurarama sei nevana manje zvakadai? Mugara sei? Vana kugara. Apa vana vanga vagara havo vachigara kwagogoko. Saka izvozvi ndokwatatoori tese. Nese. Ndokwetave tese. Asi ndongoda kungotendawo hangu nharaunda iri kubatsira pavanogona pazvipfeko pachikafu, haiwa ndoda kutenda. Vari kutibatsira. Tenda gogo ndimi makugara nene. Ndimi makugara nene nejaya renyu. Ndodini mwana wangu ndingamulambirani. Haungarambi. Wotodzokere pamukaka. Wotodzokere pamukaka. Mutukudzi akatidzokawo yangu. Saka vana uono sei kunyanya kuvana tinoenda kunzwa vana. Zviri kufamba sei pamwe? Kutogarisana todini ndochengeta hangu vana vangu ndopasi. Ini nditori bwide hangu. Handina hama muno. Hama dzacho ndiwo vana nazukuru vacho. Ndakatoti izvo zvamodai izvo ndisina hama ndototi azukuru ndiwo hama dzangu. Ino kana makudai izvo zvooleva chingwa. Handina hama muno. Apa ndopa muchapawo. Ndopa gogo. Akatotsva havana uzvono. Avanga katovatawo. Ndakatovata mbai. Vakazotodaidzwa nemwana akachitobva kuchikoro kuti vanomboziva kuti kuitike. Imba yababa iri kutsva. Ndakangobva uko ndichichema champopoti kana zvimavavira zvanapfeka. Manyo ndikati chii? Kufa kwamwana wangu. Kwanga kutori kufa kwamwana wangu. Ndakachema vanhu vese vanyarara ndikati handinyarari. Zvinorwadza moyo. Laki kusadonha nekufa. Ndapakadalo pamwe nobata BP nodonha. Vakaoma. Vakaoma. Nhasi nepfungwa dzangu ndati ndifungira zvakaoma. Nemwana wangu ndisipo manje. Apanga vakaoma. Saka munharaunda vari kuzviona sei? Vari kuzvitora sei munharaunda? Nharaunda iri kubatsira handisoda. Tiri kundya kuguta zvaiko kutosiyana nekale kacho. Mashira ayaka. Neawo acho akatsva achikuita mashoma. Mumba hamuchapindiki munouya nesadza, upfu, nemachira, hembe, mabhutsu, chii, shuga. Zvese zviri kuuya. Ndikati kugara nevanhu zvakanaka munharaunda kwakanaka. Ndikati kwakanaka. Ndaitoti pamwe handina hama muno. Ndakabva kure bwidi. Manje ndinadzo. Handiri kutoguta shu. Kundya kuta. Plani yake chero yanga iri yekuti mubva matotanga kutambura wese. Manje kutambula kuya pasadza ile kwapela. Ngakaona kuti rega tipise imba yamwana wangu mbuya iwane kurarama. Maziona. Ino kurarama kacho unoshupa kuti paimba manje ndipo pane dambudziko. Zviri sei chibaba? Zviri bva. Unanzara? Ndafadza chifuko. Mumakore mangani? 16. Alright. Itaura ndio hanzi ndio wakaona imba ichicho. Watenge sedo ukona kumuri. Takangoona moto. Takangoona chiusi manje mudenga tori uko. Tete chakadu uoni. Palata. Panga maera sabise bin. Kutomanya udai chembesi yauta kutochembei. Kutodai do. Wata pado moto. Chembei yesi yata kutochomba yesi. Hapana munhu wamakaona? Hapana mwataka. Kana imbotenderera pamusha pano? Hapana. Ndo patazotoona vanhu katosvika natowanda. Makabatsirawo kudzima? Hatina kudzima noti vanga atopadho. Hapana chakatobudamo? Hapana chakabuda. Ndanzwa kuti muchiti makamhanya kumashops kuchakowo. Ndabva ndatomhanya kotodaidza baba yarasacho. Nemarebera pakaita kuna vari kuona it's about 2 kilometers kusvika kubva panapo. Saka wakamhanya kuenda nekudzoka. Kwakavaudza wakati chii?
ari kufunga kuti pamwe chi majokes ako ari kuti papa zatofonerwa nachizvionza kuti pambomhanya kuna kuenda izvozvo papa atoenda kumapurisa parodaka ndakwasotremo vataudza sotremo kuti ndozvaitika kumba kwangu izvo kwabva tatoya kuno pakaipa. All right, thank you Chibaba.